Nenyaya yakunakidza manje. Pepe wakati wewe pawakawana murume wekutanga akawana riri Ruware. Ndobva yati ndofunga ndakasungwa nemukadzi wangu. Ndobva wazoenda kune mumwe. Ndobva aona futi zvichisewo. Ndobva wazoita zvekutonokecha kubhawa kuti aite zvikandinyatsonotsvaga anenge angotsvaga tirakuda kupuruvha kuti ndizvo here izvi. Ndobva waona pakavharwa. Sekuru ndobva waya kuna sekuru ndobva vakugadzirisira. Wakazonoita sei kumberi? Ayo ndiye mufetsi wangu andikudanana naye. Ya zvaakaiti manje. Wakasoma kuti huya kai. Wana kwedza, wana imboti wakala kwedza here kuti sekuru zvechwashwa zvakuita here. Makaita sei ipo? Andakuedza kuti zvakuita asi munhu wokuti mufetsi uyu takatanga kudanana naye zve kubva ndiendewo paipai. Angwetowo zvekuita se zvongoti angondiudza kuti kuzouya kumba kwangu chi bva ndaenda angasingazivi kuti ndozvandiri. Chizivi ndozvandiri. Saka ndakangoona kubva zvanoona chi zvaiti. Saka wakaita sei? Wakaita kunge uchamuka uchamhanya kuti zvaita. Osandangu yakarova so. Apa uri kunakirwa futi. Kuchoti kunotenda sei. Tenga musoro wegonyeti. Hanzi tenga musoro wegonyeti. Tenga musoro wegonyeti. Sekuru. Mwangondipa kuti ndiwane kushanda chete sekuru. Ndiwanewo mari. Sekuru ndokuti andotokuti anoshanda ndokutenda ise sekuru. Makaita basa sekuru. Handizvi. Aiwa.